Senda dzoka zvakare nedzimwe nyaya dziri kunetsa kutira kwandiri kuita kunoko, asi nhau yandava nayo mukati mevhidhiyo yangu inhau yaMuraa to the rarest. Muraa sekuziva kwazviro rudhende ruzhinji rwevanhu, pane nhau yekuMount Hapudhem yekuti Muraa ndo vanga vachiita sei vachimiramira vachibatsira kuti vanhu vekuMount Hapudhem vange vachibatsirikana. I think kubva ndofunga zvavakabva kumaplus 44 kumhiri kwemakungwa kuya kuma-European countries. Tochibva ipapo pakazenge paita nyaka nezvimwe zvekuti pakazenge potaurika zvakataurika. Handizivi kuti right now nyau idzo dziri papi. I can't say anything about that. Toinda zvakare pakuti panenge pachiuya vanhu pape vachiita madonation vachiita sei vaipida nemavhidhiyo, pakazenge pakuita maanalysis akasiyana-siyana kuti kune munhu akasitora zvakati akasitora zvakati. Asi regai ndingoti kune ava vakabvisa vakaita sei takatisingatozivi kuti imba yekuMount Hapudhem kana kuti zvavaigara zvezve ndokunatsokuti zvakazonyatsa, handisi kuti vakaputsa here kana kuti pakazoya mabhiridhi akatanga kuvaka kuti sitati 1 patsva, ende yakuratidza kuti ndo imba chaichai yakatoplastwa yaani madhizaini asi azanatsa kuperesa si ndosekuti pakashandwa even mazenga acho zvoratidza kuti zvitori right nemakamuri acho aripo, zvoratidza kuti ndofunga pakashandwa basa guru kwazvo ndozvandokwanisa kutaura. Saka ndatozozvionawo palive kuti inga kuMount Hapudhem kwatochinja sekutamba sekuseka. Pano musi uno pataipaona paMount Hapudhem pakangodero asi izvozvizvi ndo zvapatoita like this hanzi it's a cottage. Ndakasatoziva kuti icottage zvakare. Saka ndobva maiti vanyona kuti hama dzangu handisi kugona nekufara kuMount Hapudhem kuye ndo patave nekuvakira vana vedu. Mufunge ndokutendai mose munoramba muchingomira nevana ava. Musanete, musaore mwoyo, rambai muchiita zvakanaka. Kwasara madoors nemawindo kune vari kuda kubetsera up number iyo ndokubva vasiya number ipapo zvakare. Yakakura imba yachoni kana iri cottage yayobva cottage yacho yakakura zikamboita kuti kubvi mukati machoni kitchen unit yatoo mukati nechikafu chatoo mukati, maybe kungoti pamwe wada kuzogadzirwa pekuti zvinyatsa kugara zvakanaka. Vanhu ndobva ndaenda kucomment section daunoti vanhu vangu vachiti chii kucomment uku. Zvikanzi thank you Muraa for using your platform to bless other people. Great job, my titi. May God bless you. You give support for this gogo. Great job Muraa and all those who managed to support this worthy project. Ndikafunga mwana uyu akashayika chakiwa ndokwakurwadziwa singamboiti. Vamwe vakati well done Muraa and all those who always provided for this good cause. Keep up the good work Muraa. Be blessed. God bless you. This is beautiful. Thank you Muraa Ndakadzi. Works not words done. Thank you Manjinjinji. Well done Muraa. God bless. Well done vana gogo nenherera dzenyu. God will see you through. You started this mega. Mwari vacharamba vachingokugonyerai. Muri kuita zvakanaka nemazvo muri kugona. Handiti vamwe ndokuti might you are doing great things there. Makaenda paNorth Court here institution. Handizivi kuti vangada kuzama kuti chii ndatadza kuhwisisa. Zvimwe zvikanzi nevamwewo zvakare totina nerudo runoshambisa urwu. Handiti maoko kwamuri kune vanhu vese zvinovengwa nengirozi dzasatani. Well done chete. Denga rikutendei zvokwadi. Ko vanotaura vaya chimboitai makuhwa ezvizvi. Kanzi manje ndo zvandinodza hangu kuti kuma-comment section, when someone does good things, let me tell you the truth. No one will speak about those good deeds. This one I guarantee you. Hakuna munhu unoda kutaura chakanaka chinoitwa nemumwe munhu. Izvo zvatakazviona. Asi zvikangonzi waita misiteke chitokotoko zvokwadi kura nhema kubva kune vanonyora kusvika kune vanoda kuseka vaivai vanoita tea party. Asi ukaita zvakanaka zvekuita kwamainaka ekuya they will never write about that. They will never speak about that. Izvozvo ndizvo zvinhu zvandakadzidza when it comes to Zimbabwean social media, maplatform akasiyana-siyana. Ndakadzidza zvangu izvozvo, and zvinhu zvokutoti kana usingagoni kuzvinyora, no one will ever write about you. Kana usingagoni kuzvitaurira wega, no one will also talk about magood deeds ako. Saka zvitaurira kuzvitaurira woga ndozvandokwanisa kutaura. Zvikanzi nevamwe havatombozvioni izvi
vakazara neruvengo wena ipapo peruvengo handizozivi asi ndangotora point yekuti zvinhu zvakaita sokuti zvakanaka kazhinji kacho zvinotenwa a blind eye asi vanhu vofokasa nezvinhu zvinosekesa zvinogwadza kana kuti munhu kana kuti zvinohumiliata munhu izvozvo ndo zvandakanotisa zvangu zvikanzi nevamwe vana yekera vaya vanofunga kuti munhu anorega kuinda mberi here regai munhu aita zvanoita vachingokura chete izvi havataure hazvina kana basa vanongokura godo ndo rinovanetsa ipapo pekuti godo ndikare vanhu ndikozokuti igodo yekauti chii like I said I don't know why kuZimbabwe social media platforms akasiyana-siyana when someone does good kazhinji kachoni hazvinyanyi kutaurwa asi ingoti chiporonga porongi chiporonga poronga chiporonga porongi chiporonga poronga o ia ia o vanoswera vakaita kuti nikisuwo tinenge tiri popa zvakare ipapo tichinenge tichotaurawo zvakare ipapo asi akusapoindi yekuti handizivi kuti nekuda kwei zvinhu zvakanaka zvikaitwa people they don't focus on good vanongofocusa on bad nekuseka munhu chete ndo zvavanonyanya kufocasa nazvezvezvo saka ndo zvananga ndangoti ndinyanya kuita emphasis handizi kuti tichafa zvakachinja here kana kuti ndo nomu yachoni normalcy itongoriko when it comes to social media zvikanzi someone explained to me who are these kids and where are their parents, what happened to them to be here, who are those women taking care of them. Zvikanzi vanhu havadi zvakanaka vanoda zvakati zvakati nevamwewo handizi kuti nekuda kwei vanhu vamupindura asi it's a long story saka nokwanokwanisa kundobodzokera kumaarticles akasiyana-siyana kuda nekumboendawo kundoona mavhidhiyo ekare zvikanzi tinobonga chose 18 minutes one share but dai iri vhidhiyo yekuti maiti chevarambwana obina yaita 500 shares izvozvi yekuti varambwana yekera naobina zvikanzi hamiti imi vanhu vanga zvituka zvake hamiti munodii kusheya nepaitwa zvakanaka ndikutaura imi ana musoro bhangu mawana bifeleb why musingafocus neizvozvo asi muchiignora izvi zvikanzi vanhu havadi zvakanaka vanoda magwachete nekuseka taurako say that again ndo paunoona kuipa nekunaka kwemunhu kuda kugadzira mazita avo by dragging someone down mazungaira vanhu ivavo handiti ndo vamwe vataura saizvozvezvo zvanzi wodhani ndo zvezvimwe zvadi zvataurwa zvikanzi nevamwe unonzwa mwezi musoro bhangu richibvunza kuti why uri bridemaid raferi hamuyong'ona munozvoreve izvozvo chirudzi icho chindachikoniwa thank you murandakadzi nemhuri yese yezimbabwe handiti tochibva ipapo toenda pane nhau yekuti pane munhu anyora kutwitter akati Zimbabweans, when will you stop following South African trends? Our music, dressing, entertainment is now influenced by South Africa. We now have Zimbabweans doing the Johnny Vuriged challenge. Why not do our own Mighty or our own Hello Mali challenge? Don't say about sense or not sense. Kind of nonsense. You can say sense. Shanzo munoigona here kurungai imi mudhara muri kuti sense. This is too much sense. Hatina kana identity kediwo semazimba. I don't know why. Zvikanzi nonsense. Zvikanzi nevamwewo zvakare ipapo wapedza. They should make us like them, you know. Mazimbu tikungotrenda munhu akutovhaira ufunge, but let's support local talent though. Iwe iti handina kwete hatina. You and who? I wasn't talking to you. Chill iwe ndikureva vakuziva relax musoro bhangu. Kuda ndo chituko chako mazana cha musoro bhangu. And that just said, true, most people have national pride. Tatoka kuna Mrs. Red kuya. Wataura chokwadi, you deserve emunda iwe umu wataura apa. True, you know, ndipewo zvangu munda wacho zvokwadi. Zvikanzi apa busy supporting vanhu vanodzinga mafellow Zimbabweans ari ku South Africa zvokwadi. Sei vanhu vachingoda kuudzira vanhu handiti kamunhu anoita zvaanoda nezvinhu zvake here. Thank you, munhu ngaite zvaanoda. You can say that again.
zvanga zvine sense but mazita mazopinza haiti ndivamwewo vateerwavo saka watotenga kana watotiekera amabrands akutaurwa basi kai ngandisikipe izvozvo izvo kuti handingandikwanisi kuita sekutaura mabrands like that. Vamwe ndokuti somehow it makes sense. Some South Africans seem to support their own art more than we do. We could change the mentality though. Any idea kuti toita zvipi? Pamwe kutoshayiwa kusapota muzimba anoita appreciation yekuti vhairira ndo zvavanoita mazimbabwenzi ndo zvavakatira mafans avo zvika. It's like saying Africans, let's stop dressing like Westerners and wear nembe. Ndo zvakagwa hazvina kushata tinenge tingodzidzawo tichienda asi vamwe vakanaiwe. What challenge can you do to Vani Choga's song? Zvikanzi Vani Choga ndiye oga here anoimba handi kune vanhu vakawanda kana chitiudzai imimi yamakaita kaimimi comrade makaita ipi. Zvikanzi kune vanhu hobho vakaimba wakati ingwani takamboitawo nemachallenge ana gaga one. Zvikanzi nonsense, Jerusalem trended the whole world one, hazvisi kubata mazimbo chete izvi. Sure, let's support music dzedu but dzimwewo futi unodzisapota sei? Ndivamwewo avo. Since apo wataura maZimbabweans amusupport your own country music but muri number 1 kuimba masong edzimwe nyika. Saka regai ngoti ndo zvanyanya kudi kunge zvichibatwa kunhau idzodzi dzesense or no sense or nonsense nenhau yekuti imba yekumount Habdem ichi iri kuita sekuti yakutopera zvaino ndozvatokwanisa kutaura zuva nhasi chikuti well done Mura and the Kate family nevese vakaita sei vakatandavadza maoko avo vakaita donate towards the Mount Habdem project. Ndo zvandokwanisa kutaura mukati mevhidhiyo yangu ino ndichakubatai zvakare pachipamutevera.